kuna imapa ha kuziva kutsvuka ndokwenyu chete musoro tsvina irimomo gwene rinotonditisa flu chete kudai svina yake motomboda kutogezwa neshampu kusaruni chaiko nototi tisu tikuite zvepasi pembanguzvo amairudo chekani makanyarara sikana mairudo munongoda zvepamuromo taura chete dai ndatoziva ndapfeka maski ndatopfeka maski kozi ndinotobatwa kana TB papa negwene rikubuda musoro menyu ndafunga kuti zvakandigojusa airtime yam muneka airtime ndinoda kufona rakaiwa baba yekwangwa 2 days havasi kufona kana ndimiwo tenda awarid manje varume mumatraka ava havasi wekutemba anenge akatombokembesa mutrangimo munonzi mutraki kwete mutrangi apa network iri kunetsa singaiti Merudo nezviri kunyora kadhi rangu anzi it's already used. Mirai ndiedze futi chimboedza I think network but kashoma kuti inyore izvozvo kana risina kushandiswa apa ndindatoti scratch izvozvo ndimanatori scratch saka chinga ekonetika aiwa idaro ikoneta idaro ndimi pamwe ndimine mato tari kunhonga kana murodi zviita futi anzi used makadha munotenga pasi pemangwa gentombonofonera amai vangu kuruzevha ndinzwa kuti varise ngatitoneka airtime kangu amai rudo uyai pano dzoka yasikana dzokai pane zvandinoda kunzwisisa tonei foni yangu ko foni yangu ndiyo yamukutindoyatatisa kujusa foni amai rudo handiti muri kuona message you have successfully recharged your line a minute ago imi ihanzvadzi yangu yatumira aiwa imimi ndimaita successfully ndimi marecharge my way ipewo airtime yangu imi ipewo airtime yangu mairudo ndajusa makuseni mairudo munyarere inini network iri kunetsa inajusa makuseni message iri kutopinda ukabva kugotsi kwangu kumairudo kundijusira airtime yangu ndichiti ndiri kujusa ini nichijusawo amairudo musadaro mairudo mandishungurudza kani veduwe ndoita sei kweinini mairudo semuchidaro inini ndoda airtime yangu madha airtime ndajusa makuseni mairudo ndoda airtime yangu mairudo airtime yangu mairudo handisi kuzviva zvamunondiita ndakutongokupewo ka 2 minutes kuti muchifonera murume wenyu airtime yangu 80 cents yangu mosi mairudo ndoda airtime yangu mairudo ndoda airtime yangu $1 tofonera murume wangu kani mairudo ida nombotora airtime yangu mairudo ndoda airtime yangu aiwa ndisei munhu ngwara pakujusa munhu action gaga kwete kubaya kuti 1 2 3 0 uchibaya unge unonzi wakaremara marudo mukandiona ndichitandara nemi futi ndichigara nemi muchibata musoro wangu ukao handizviite futi vakaenda kuchikoro kuti azongoti gagaga marudo ndeairtime yangu marudo gore rese muchijusa ka airtime $1 kunge mukujusa $20 ndo zvatinoita welcome to Harare unofunga kuti usini yaroja unoitwa nevanhu vakapusa uyamutoreka mbudzi kenyaka kana mukada ndotokatumira mai yangu kuruzevho